Hi guys, welcome to your channel. Ndadzoka zvakare, nhasi ndine bittersweet news. Tapiwa Makore. Tavhurwa zvironda zvinorwadza. Please don't forget to like and subscribe for more and to hit the notification button for my latest updates edu. Mwari vakanaka. Justice at last. For Tapiwa Makore after 3 years they say. The High Court has found the duo guilty of murdering Tapiwa Makore Jr. It was a long court, but Tagara Manzwa from 11 till late, 4 hours long, but it was worth the while. Judge vaverenga a long verdict vachita kusosa zviya zvokuvharisa kuti chero maloya anotoshaya buri retsono rekubuda naro. It was beyond reasonable doubt kan pane pamwe pazonzi superfluous what zvikaita kunge makore senior akuregerwa nemhosva. Izvi chirungu chandijamba. Zvino tatozotenda vatete vava vari patranslation pai avashanda vabata basa kuti tinzwisise kuti no man. Baba vaye senior Makore was very responsible as an accomplice who aided in the brutal murder of his nephew. And vaitonyepera kuvhiringika ivo vachiziva havo kuti vari kuronga zvinosemesa mashura akadai. So, a brief background. Tapiwa Makore Sr. plotted to kill his nephew Tapiwa Makore Jr. He sent his mufudzi wemombe to do his dirty work. Vakadhakisa mwana, fed him sadza, then vakamubereka till he slept. Vakaenda naye kusango kwavakanomuuraya ndeshamba. Vakatanga nemusoro, then ndokucheka makumbo namaoko. The head then disappeared mysteriously. Like this is me saying, since they don't know or they don't want to say, they are not willing to talk kuti musoro wemwana uri kupi. Okay, so a search party was put in place, but ivo bamukuru vaitonyepera kutsvakawo nevamwe. Till imbwa yauya ichidhonza mutumbi, the torso, that they dumped due to the fact that it was heavy. Hanzi mutumbi uyu unoremawo zvisina basa. So when Shamba gave a testimony akati makumbo ari mutoilet, and it was so, like pavakatsvaka vachitevera sezvavaiudzwa naShamba, they found makumbo mutoilet. So judge also based his judgment on that as well kuti hapana paunozoti I was lying, because wambotaura sure the location of my body parts and it was exactly zvawataura zvakazonowanikwa zvakadaro. So you find kuti they were trying kuti varun around vachishifta according to the advice lawyers avo vachiti they were under duress when they gave this testimony, but hazvina kuzoita because they had already given the first statement. Sezviya zvinotaura mapurisa kana achitiwo you have the right to remain silent, everything you say you'll be used against you. So these guys, they never really calculated all that. Okay, so ndichanyatsverenga mashoko ajudge. Shamba is guilty beyond reasonable doubt as required by the law. Shamba is hereby found guilty for the murder of Tapiwa, while Makore Sr. is found guilty for the murder of Tapiwa as an accomplice. Chinorwadza panyaya iyi is when mwana paakazvarwa, the brother gave this baby zita rekuti Tapiwa Makore, achitora zita rabhodhi vavo. And you can imagine this guy would go to the family achinofarira mwana iye achiziva hake kuti ane intention later or it came later. Ndatoshaya mashoko. The two never showed any remorse. They were just standing there. Koiko kusataura kuti musoro uri kupi, mwana akasvika pakuvigwa asina musoro. And up until now they still maintain kuti they don't know
kuti musoro wemwana uri kupi. Okay, at least show kungoti uri kurwadzirirwa family and give them location yemusoro, right, kuti vangowanawo closure. I think it was a better thing to do, but now they never said anything. And iko kunyepa kwavanga vakuda kuita previous courts kuti they still want to go out of prison, they don't even want to save their time. Manje rwendo runo zvaendwa zvakaoma, zvaenda nepamwe jaji vasonda, because if you go through his whole statements, chibhuku chese chavaverenga pabudiki. So court has given the prosecutor and the lawyer time to submit mapepa anodiwa, then sentence ichazopiwa on the 11th. Tichange tiriko zvakare kuti tikupe zvese here. So don't forget to subscribe and like and give a notification button kuti mugopota muchiwana ma notification each time we post.